but pane vamwe vanhu vakafanana nesu tiri kutora ma180 saka tiri kunzi 20% yaiincreaswa iyi $40 saka takawedzera $40 pa180 haisi kusvika ku300 yataudzwa saka haisi kuzoti ipapapo zvinongosvamba sei kwanzi 300 ndoya tisange tichiwana before deduction or after deduction. It's before deduction. takaungana panapa sevashandi paEldorado Mine. Tine chikumbiro chedu kumurungu. Takabva kudhara tichichema naye murungu kuti atipewo mari yakagadzirwa nehurumende inova $372 yakagadzirwa neneka. But murungu akambosenda tsamba kuhurumende achikumbira kuti adatipa mari yakashoma. Saka hurumende yakazodzosa tsamba ikati mari yamuda kupiwa hazviite kuti vanhu mari iyo. Saka isi sevashandi pano paEldorado takamirira mining toda mari yedu yakakwana kubva kumurungu. Tane almost 2 years tichiona mana munoora 180 200 180 200 vashanda 26 day kuchishanda futi zvakaomarara. Saka isusu titoriwo nechichemo kubva kumusoro kuti vatinzwisewo chemo chedu. Unopinda na6 uchibuda kuseni na6 hapana kana mari yaunowana. Pei yedu ndo patiri kuchema napo ipapo kuti dai tabatsirika. Ambulance pamaina hapana. Unoti ukakuwara unotozonge wakutonzi une mhosva wakose wakuwara wakadai wakwadza dombo. Na undoza pana ninganora 800 pana ninganora 1000.5 but azishande but ndichipinda pasi ndichibudisa dombo but stove zera ukona iyo stove yakona apa must kupaiwa kubuda hapana achikushanda pana paimai but kuvashanda wamene asugutsikana nevashandira tinoita tinonzikana 8 ngoro pavanhu 6 zobuda. Mukuona mota dzakamira hapana kana ambulance kana wane kuti kana murwere akarwara kana akakwara anoiswa kuchipatara atina stove yakawanda zvinhu zviriweso. Zvinhu zviri pakambani apa ndezvekuti kambani benefit inoti vashandi tibenefit kana kuti tibetserwewo sevashandi. Hapana takanzi chakuwara tinorapisana. Munhu akakuwara pasi pengoti kana takanzaita sei unotonzwa nemota zvimapani zveambulance hapana zvokusuma bhandeji chaiyo kuti munhu akwara anosungwa zobhara wekusuti wakapfeka kuti usungure ubetsereke ropa risabatsirike. Zvinhu zvinochengetedza utano hwevanhu pakambani apa nangu makataza hapana kana chinhu wani chatinongokwanisa isusu kushandisa atibatire maovertime kwapera pasi pengoti na6 zoti kutobuda na7 o'clock makuchinjana newekuseni hatisitomboonekwa sevanhu hatisiziva kuti ndo mashandiro acho here anoitwa nemamwe makambani.